Muri yeZimbabwe hazvina kutombomira mushe iko zvinezvi. Makuseni pane mota mbiri dzaroverana, unoziva kuti parodhi iyo Bulawayo Road iyo kuwadzana extension 10 off up ndo paroverana mota idzodzidzi. But panguva yacho iyo madrivers pamwe vanga vachiri kujamba jamba kuti havasati vakuwara zvavo, but mota idzodzoka dzabvarurana. Zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi zvikutotyisa. Ameni kuti toti nyika ichi kune ngozi chi ime zvinhu zvacho zvakutotyisa izvezvo. Unototi because every day yango nyaya after nyaya, ende dzimwe dzizhinji dzacho vanhu muchidzinzwa unofungudzira kuti pamwe panenge pari kunyebuka kana kuti nyaya dziri kugadzirwa. Pakatanga yekumbari musika, tichibva mbari musika takuona mutaundi, pari kubvira mutaundi iko zvinezvi mota dzakuroverana majebhu go hama dzadiwa. I think something must be done inyika ineyi. Ndo inini maonero andiri kuzviita because zvinhu zviri kuitika ameno munoionawo sei situation iri kuitika kwasadza kuno, muri kuionawo sei guys? Ngatimboonesanai amana, hapana zvinoda kuti zvigadziriswe here apa panyika iyi because imi handichazvione mushe. Zvakutyisa mangwana uzivi kuti ndiani anenge ari next kana kuti next victim, because zvinhu zvacho zviri kungorwadzisa munhu wese. So situation yacho kairi kuti achingochera munhu wese. Hamufungi kuti pane zvoda kuitwa here? Chero kaita nharo pamwe mangwana ndiwe. Let's talk about this.